Pazunzangu ndizo ringiro zeyo ndizo machoko ari kuita zvokunyepa. Ende papi baba kazamboti hondo ndiri muzita rangu. Ndonzi hondo kondo. Kondo ina hondo. Hondo ina kondo. Ndiri hondo kondo baba. Ndingiro zeyo hondo Mikaeri. Right. Mikaeri. Eh, the angel of war now. Mhm. Eh, both in terms of war kana pane ane nharo. Ngauye pane pa interview ino. Mhm. Kana bazitimira ino. Mhm. Kana bana ma challenge. Inasha challenge. Eh. Sa ine ndati ndinorwa hondo dzani? Dzamo. Dzamwari. Eh, dzedu tozorwa bhoza takazvika hondo yauya handitizi kana kuiramba. Aya tutitambira hondo fast. Yeah, the fast. Bhoza pa hondo ndanaka pa hondo ndata profit. Ndata kuti hondo ndiri musarani. Rangu. But ndichirwa hondo. Ndiri kusaidi kwani? Kwa Mwari. Eh. Saka ndiri tisima monyani. Amwari. Chet. Mwari anogoita mamonyerani. Wangu. Para dza kwose vakaipa. Alright, you know Elijah. Elijah yes. Uza Elijah akaona vanhu. Kani zvona kwavanda. Nenye kuti vaita sei? Akavudzana Mwari ndiko Elijah ozvitei. Hanzi Mwari. Vanhu vako vari kukusaiza hai pasaira yacho. Muzinzwa. Ini zvanga tindi bhohwa zvaita. Eh. Zvoita kuna matachi. Mufananidzo. Eh. Anoona akata isere akata hasha akapuruna vanhu vanhu akati se akakitisa vanhu handikunzwe here kuti akati ungona ndimwe ungunzwisa yeah bhati